kuitira kuti ndichenurwe dunhu rinorandiri. Ndava kunzi inini ndinozva pane mwana ndakauraya mwana. Pari kutonzi paitofana kuuya umwe akanga ambouya wandakarambidza achiti anoda kutora mwana mukati memba. Ndikati inini mumba umu hamuna unopinda nokuti mwana haana kumbogara auyamo. Mwana uyu ndezvepakati ipapa. Akauya nani? Mwana haangapinzwi mumba umu. No. Munhu paakauya akauya nemukwasha. Ndikati inini mwana mumba haatsvagiwi nokuti makanga muchiti mwana akaenda nezvikaranga. Ndiri kushungurudzika kuti ina handingaurayi mwana womwana wangu. Mwana wangu akaparara gore rapera. Gore rino mwana wake oparara. Ende handingaiti uroyi hwekuti ndodya mwana wangu gore rapera gore ndodya mwana wake. Chiitiko ichi chinondirwadza. Muri yeZimbabwe ngaindibatsire nechiitiko ichi. Kana kune vanogona kundibatsira ngavandibatsire nokuti ndinorwadziwa. Ndinotori chirikadzi yekumakore namakore ndichitambura ndiri ndega. Kuti vana ava vayaruke ndakavayarutsa nemanainai baba vashaika. Saka mwana achizoshaika. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV nepaSly Media. Ndichifamba namukoma wangu Sylvester Tapfuma nei. Tiri kuno kunzvimbo yeVenice uko kune chiitiko chinosuruwadza chemwana komana ane makore 10 ekuberekwa uyo akashayikwa. Asi mukushayikwa kwaakaitwa pane kufambwa kwakaitwa zvakaitika nezuro. Saka mukufamba kwakaitwa ikoko pane zvakaitika zvatoda kuti tinyatsonzwisa kuti chii chakatora nzvimbo uyezve mwana uyu akashayikwa sei. Saka kuti tinzwisise kuti chii chaitika panapa, tina gogo vanova ndivo mai vakabereka mai vemwana komana uyu akashayikwa. Tinoda kunzwa kuti kubva kwavari kuti zvakambofamba sei uyezve urongwa hwavepo hwaapapi zviri kumbofamba sei. Mama makadini? Tiripo makadiwo. Kuti huri sei kuupenyu? Upenyu ndizvozvo kungoomerwa nechiitiko. Right. Imimi mwana uyu akashayikwa anga ari chii chenyu? Anga ari mwana womwana wangu musikana akashayika. Alright. Ndakasara ndigere nemwana uyu kwamakore vachitanga grade 1. Alright. Vanga vari vaviri nehazvanzi yake. Ndichigara navo pano pamusha. Ndikapererwawo ndaiudzawo baba wake. Ndikapererwawo ndaipindawo muchurugu mumbudzi kana mudanga. Ndichiitira kuti vana vomwana wangu vawane kurarama. Asi zvakazoitika rimwe zuva vaenda kumombe nomumwe wake. Vakaenda vachitoenda kunomwisa mombe mvura dzanga dzatofura kudhara. Nobva aenda. Ndiri nuwe? Musi wa 12 February ndichaziva. Gore rino here? Alright. Vaenda kumombe kudaro. Wani ndiye akazodzoka nemombe. Nokubva ndabvunza kuti ko umwe ari kupi? Akati ndatofunga kuti ava kuno nokuti anditiza kudhara. Wani uyu ndiani? Muzukuru wenyu futi? Uyu mwana wangu wokupedzisira. Alright. Adzoka ega kudaro hana yangunobva yarova. Nobva ndatofonera baba wake kuti mwana haana kudzoka kumombe kwaanga aenda. Vakati mama imbomirai kuchakachena pamwe anodii anouya. Nokubva ndamira kwe1 hour. Nobva vafona zvakare. Ndikati asati. Vakati regai ndione ndosvika. Baba wake vanogara kupi? Baba wake vanogara kwaDoma urimuka. Vanonzi Langton Muguti. Nokubva 9 yakazochayavo vatouya. Vakatowana vanhu vatova musango, vamwe vakanga vari padhuze vanga vakutoenda kunotsvaga. Vachiti ko mwana wafamba sei asina kudzoka. Alright. Imimi pakashayikwa mwana makaudzani maudza baba munhu vemuno munharaunda ndivanani vamakataura navo? Munext door muroora wangu ari apo wandakataura naye. Nobva abatana nemwana wangu musikana uyu. Nobva vati pamwe vaenda kuzvigure regai timbonotsvaga kumashopu kuVenice. Nobva vaenda kuVenice kumashopu kwairidzwa ngoma dzezvigure vachindovanosvaka. Nobva vasangana baba vacho nobva vasodzoka kusango kwakanga kuchifudzira vana mombe. Nobva vatanga kutsvaka kusvika kuma2 dzadzangwa idzi
2 dzekuseni dzeusiku. Alright. Kusvika kuma2 vachitsvaka nobva vazosiyawo usiku vakadzoka. Alright. Baba vacho vachiuya pano usiku ihwohwo ndichibuda panze tichitaura navo vakati kuti anga vaendepi tsoka dzake tadziona. Kusango kwaakoko pamwe aenda kupi kumashopu. Alright. Musachema gogo anowanikwa anenge ari padhuze. Alright. Ndimbokubatai muromo. Muchiri kutaura nevanhu vemunharaunda tinoziva kuti vana kana vachienda kunofudza mombe vanofudza vakawanda. Muchienda vana vakanga vachifudzawo mombe kana naye vanoti akafamba sei mukutaura kwakaitika? Kutaura kwavakaita vamwe vaiva naye vakanoti isu takavasiya vari pavakanga vachifudzira. Vamwe vacho vakabva vadarikira mberi. Ivo nobva vasara varipo vari vaviri. Nemwana wenyu nekasekuru kwake. Alright. Ukifura henyu mberi pama muchitaura nyaya yekuti baba vacho vauya usiku vakati achiregai kutambura nazvo mwana hachemewi ari mupenyu. Anogona kudera ari paari tinomuwana mangwana. Tichibva tapinda mumba tikavata. Chifumu chamangwana baba vacho vachibva vauya. Ruzhinji gwagwatouya pano. Tatoendesa shoko kwachairman kuti mwana atamushayiwa. Baba vacho vachizodzoka mangwana kuseni vachiti vari kuenda kunotsvagawo nevamwe vachibva vaenda. Iniso munhu asingafambi ndakangosara ndigere pano. Alright. Vanhu vaenda dzasvika mumanguva idzo dzino dzekuma12 idzi. Nobva ndafona kuna baba vacho. Ndikati kutsvaga kwamuri kuita pane information yamuri kunzwa here? Vakati ini ndatova kukadoma asi hapana zvadadi zvandanzwa. Kune vamwe madzimai vatafonera kugokwe vatiwo tisunge hembe yake tibate tsoka arege kuramba achifamba achienda kure. Kati zvakanaka. Madzimai ndewe kugokwe? Hanzi ndeve kugokwe, ndiwo baba vacho vaiti vavabata. Asi pane umwe munhu wandamhanyira kuno, munhu wangu. Okay, munhu rudzii? Handina kuziva kuti wanga ari munhu rudzii. Havana kujekesera kuti anga ari n'anga kana kuti anga ari? Havana, vakangoti kune munhu wangu wandamhanyira kuno. Ndawana akavata. Saka ati kana ndavata ndisamutsiwa. Kana amuka ndo pachazotaura dare rake. Alright. Kana ataura dare rake ndichazokufonera ndokuudzai mama. Ndikati zvakanaka. Tachingwa nehope yokuti mwana ari padhuze. Nobva ndangoswera ndakangomira ndichingoti ndichawa foni yodi yoringa. Takasvika mukuvata foni haina kuinzwa. Tikamuka foni haina kuinzwa. Ndopakazomuka pachiuya mukoma wacho namai vake. Mukoma womukwasha. Ndikati baba Junior vari kupi? Zvamangoya moga svika baba Junior vaenda kwaMutare. Vaenda kwaMutare mwana asati awanikwa. Ndava kushushikanawo nazvo paya. Asi hazvinese zvava vari pano. Pamwe vachaita urongwa kuti tifambe kana kuti tidii. Titsvage kuti mwana wafamba sei. Alright. Asi imimi ndaona muri madzimai. Hamuna here toziva kuti kana muri munharaunda munenge mune vamunokurumidza kuti tingati vanokwanisa kufonera kuti no taita dambudziko. Munokwanisa here kutibatsira imimi muchitaurawo maybe nevanhu vekuchechi kwenyu kumadzimai? Hamuna here munhu akakupaiwo yatingati clue kana kuti maybe mwana ari kwakati vaona zvakati? Hapana here amakanzwawo kudivi renyu? Ndizvo. Musi iwoyo rarava zuva retatu. Baba vatoenda kwaMutare. Mumwe mukwasha wangu nobva auya. Ndikati ndachikumbira kuti mumbobuda neni. Ndobva ndaronga nemukwasha akati muda ndepi? Ndikati ndaenda paBF. Pana madzibaba aripo paBF. Ndobva ndaenda paBF andiperekedza. Ndobva ndasvika zveshuwa muprofita akasvika achiti ndiri kuona vanhu vakazara musango. Ndikati chokwadi. Pane mwana akabuda nemwombe haana kudzoka. Ndikati chokwadi. Ko baba vacho varipi? Ndikati baba vacho havapo. Nauye haidi kuti mufambe mega. Yachida muri pamwe chete. Zvisinei ndongovaka munamato kuti kana mwana achiwanikwa awanikwe. Ivo madzibaba avaiti vari kumuona here mwana ari mupenyu kana kuti vakamuona achitetereka? Vakati ivo zvamuchandosangana nazvo ndozvamundogamuchira. Ini munamato ndakuvaka. Alright. Ndai munosunga hembe yake mise mumvura. Moshedza zita rake mukapedza moinika pawaya.
pandauya ndikaita kuchiedza vanhu vachisumuka kuti vaende musango kunotsvaka vakadzika nevanhu kusvika pazasi apo bamukuru vacho vakati tiri kushaya toudza sei mai bamukuru mukwasha bamukuru mukwasha nauyi haisi kuda kuti mwana uyu atsvagiwe kana kuti aitwe sei kana kuti achemewe nauyi ndevemusha medu vai vakati aiwa isi hatichadi kuhwa zvakutaura handi munoturirana kuna mbuya vemwana pasina nguva ndakatoti asi vamuwana ndaona vanhu vatsoka vanhu vakavagara sichiri vanhu vari pano vakangowanda kanzi andei kuseri kwemba iyo bedroom vataenda kuseri kwemba nobva asvika akatanga kutaura zvinhu izvi zvinoitika musha medu kakawanda tinotova nemombe dzakatomboenda dzikarova dzikasudzuka dzava nevana imwe yazvanzi yedu yakatombobva ziso pakazobikwa doro ziso iroro rikazodzosereka saka chiitiko ichi chiitika chemwana takatochipiwa kuhope kuti pane mwana achaenda zvokumusha kwavo ivo ndikati kozvino mungadai makandiudza kakuti pamwe mwana uchaenda ndakaziva zvinotyisa kuti wanga ugere nemwana wangonzi wainda nomudzimu zvikanzi izvi hazvitombodi kana kuti mucheme gogo izvi tiri kuzama kukurumurai muna wii its alright ndizvo ndazvinzwa saka vanhu vakaungana pano voita sei zvikanzi ngavatobva vanhu havafanira kutomboungana kuti hapana kufiwa ati alright tazvinzwa nobva ivo vatosumuka vana mai vavo nobva vadi vatoenda severe vangu vavatoenda vana mai guruwo vekuukama hwavarume vangu vakanga vari pano navatete vavadivo vavaenda padasara paya ndava ndega vatangomira kuti tichanzwa kuti mwana wava kudzoka tagara paya varongoti mwana aripo ari parisefi vazofamba kwavafamba vanzi ndai munoreverera guva paguva ramai vake vataure kuti mwana vavhurire mwana nzira auye pasara 2 days kuti mwana adi auye imimi muchizvinzwawo nekuti mataura imimi mukati ava vari kuti chikaranga ichi chine chekuita nekumhuri kwavo kwavakabva ko mai vemwana vaizopinda papi panyaya iyi kana kuri kwokuti chikaranga ichi ndechekumusha kunobva mwana kunoberekwa mwana mukomana kunobva baba mai vaizopinda papi muchinzwa nyaya iyi imakazvitorwa sei ipapo zvakandinetsa nokuti ndakashayiwa kuti ko mai vapinda papi sezvo vakangoti kwatafamba kwanzi mai ngavandozarura nzira iyi yemwana mai vakazarura nzira yemwana mwana wawana mawiro saka iniso munhu ndakangoti pamwe ndizvo pamwe mai vakavhura nzira mwana unodi unouya ndakangoereka ndaona vakwasha vauya vakati toda vana vatete takunotora vana vatete vareverere ko ini ndogo wangu nebasa rei zvikanzi zvinofanira kuitwa muripo ndikati its alright vana vatete vachinotorewa vachiuya vachireverera chisumuka asi kuuya kwaaita pano kwakwava nebope mukati aitouya achishaudha pano ndiani mukwasha achindishaudha achitaura zvaanoda mashoko akabuda aiti kudi imi ndimi aiva nemwana wangu saka inini ndine kodzero yekutongotaura zvandinoda mwana wangu chero akaenda kwaakaenda asi imi ndimi aiva naye ndikati ndaiva naye kwapari pakuwirirana ndimbokubatai muromo pamakatanga kuchitsva yatingati kusawirirana pamashoko nemukwasha zvakatangira papi zvakatangira after vauya vachikudzai nyaya dzechikaranga chekumusha kwavo here kana kuti zvakatangira nyatsotitsanangudzai zvakatangira papi zvakatangira pakuti ivo vakangoronga rwendo rwekungouya pano vasina kundiudza ini ndakanga ndine urongwa hwangu handaida kutoitawo ndakangoerekana vasvika zvimwe zvinhu ndeida kutanga ndanzwawo kumweya ndine ndichityawo kusigwawo zvimwe zvinhu ndopandakatanga kukirashana kuti chero musha uno usina baba maifanira kuti makandiudzawo nezuro kuti mai kwatafamba kune kunzi tidai saka ini pandakaita kunge ndiri kupikisa zvaaitaura ndopaakatanga kushaudha ndopandakatotanga kutokonana naye ndatoona kuti
iye akutotaura zvatosiyanawo nezvangu. Alright. Kaka kechingana vachiuya panapa. After vauya because mati makaungana ndobva maenda kuseri kwemba. Nyadzotsanangura kuti pavakauya muchizotanga kunetsana ndepapi? Ndepapa vakaka kechipiri kechitatu kana kechina. Kava kechitatu. Fokunetsana kaka kechipiri. Paakabva kwaMutare akanga atodzoka kwaMutare. Alright. Vakauya vari vega. Akauya nemadzikoma ake maviri. Akauya achiti vari kuda hembe dzemwana. Vatabudisa hembe ndikamupa. Saka ukangoita sokuti unopikisa zvanenge ataura, iye utogumbuka utotanga utochaudha. Saka zvinhu zvakapisa zvandatoona kuti munhu uyu neni hatisi kutofambidzana. Ndobva ndatongoti wena unongoitawo zvake ndichitawo zvangu ndongopindurawo zvangu zvandodawo. Alright. Okay. After manetsana imwe makazofambawo here kuti munzwisewo kuti nyaya dzakamira sei? Kubva pandakangoenda kuBF handina kuzofamba. Alright. Nokuti takanzi musatsvaga mwana ari pari safe, mwana ane midzimu yedu, paari ari kutomwa tii, zvokutoti munongozvinetsa. Nobva pazobuda rimwe shoko rokuti kune mwana awanikwa kuMuzvezve. Alright. Nobva iye ati awanikwa Muzvezve asiriye, wedu aripo. Akaonekwa kuMuzvezve, akaonekwa nani? Aingova mafoni aingofona vanhu vachingoti kune mwana awanikwa kuMuzvezve. Vakamuita sei mwana iye? Vakamuendesa kumapurisa? Anenge akazowana hama dzake dzakamuwana ikoko. Alright. Okay. Alright. Ndochikuti manyimbi jana. Ndoda kuuya pachiitiko chakaitika nezuro. Chen'anga muprofita akauya panapa. Ndakanzwa kuti pane makanga muchinzi mudye rimwe bota. Zvakafamba sei? Nyatsotitsanangurai zvakafamba sei uyezve makaonei? Mumbonyatsoti tsanangura muchidimbu zvakafamba sei? Pakauya n'anga yenzi Vachirasha. Vachirasha vakamuka vachiti vanoda vanhu na6 o'clock. Bota rakabikwa kuma4. Alright. Rakabikirwa kupi? Rakabikirwa pano pamoto apa. Takatonzi hapana anovata adla kubva kuma12 hapana achadla, hapana achachinja hembe. Nobva tatevedzera saizvozvo. Tichimuka kuseni bota ranga ratoibva. Alright. N'anga yakauya nababa wemwana kana kuti yakauya nani? N'anga yakanotogwa neokwedu neuku. Nababa wemwana ndivo vaiva nemota. Ndivo vakanomutora navatete vepano. Alright. Nobva vauya vese. Alright. Yakabva kupi? Yaiti yabva kuGoko Chitekete. Alright. Porridge rakabikwa tikapiwa mumakapu namasipuni epurasitiki tose tikadla. Pataidla ipapo tainzi muchitaurira muchirevera makatarisa pagirazi. Raive kupi girazi? Zvakaitika zviri papi? Girazi ranga riri pamukova, yanga uri mucheka wanga wakaiswa pamukova wekicheni. Iyo inoyi? Iyo inoyi. Alright. Saka ndopaiva neTV yacho yaibuda. Vaiona vachitotaura nokuti aiti unenge aona chaona hatauri. Saka vaiona vane zvavaitaura vaingotaurawo. Makaonei? Ini pandakangozotaurawo ndepekungoti fesi yemwana ndaiona. Asi yanga ichiratidza kuti fesi yemwana akaparara. Maziso ake anga asiri kubwaira. Nepaanga akarara panga pachiratidza kuti pachikomo pane matombo. Ndomaonera ndakangoita ndovandakatsanangura. Vakati rambai muchisecha muone kuti munoenda mberi here. Peji iyo haina kuzoramba ichienda mberi, yakangoguma yakadaro. Alright. Okay. Imimi makazvitarisa after vamwewo vari kuti vakaona chii? Vamwe vaiti vaona varume 3 vakatakura mwana. Vachiratidza kuti vanaye musango. Ndivanana? Variko vana vatete vari uko. KuB asi muri muno muVenice Farm. Alright. Okay. Vamwewo vaitiko kudi? Same vanhu vaingotaura zvakafanana. Alright. Kuti tiri kuona varume vakatakura mwana. Mwana achiratidza kuti mwana anga atoparara kana kuti anga achindoraswa paaindoraswa. Alright. Zvaingori zvimwe chete zvaitaurwa. Alright. Asi mai vemurume vakati vaoneswa chiratidzo chokuti pana mamai 3 akapfeka zvichena ari pamusoro pemotoro. Saka ivo ndo vakangorota izvozvo. Nobva zvangopera zvakadaro vana kuzoratidzwa vachienda mberi. Saka
nyaya yakazogumisira pakuti kudii uyezve imimi rubatsiro rwamuri kunyanya kuda kuti mhuri yeZimbabwe yakatarisa izvi nezvi vangakubatsirei sei kuti mukwanise kuwana mwana uyezve maybe kushungurudzika kwenyu kwasvika pachiyero chakasvika papi chamuri kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirei pakati tione kuti tingazvifambise sei? Ini ndiri kuda kubatsirwa kuti dai mwana wangu awanikwa kuitira kuti ndichenurwe dunhu rino randiri. Ndava kunzi inini ndinozva pane mwana ndakauraya mwana. Pari kutonzi paitofana kuuya umwe akanga ambouya wandakarambidza achiti anoda kutora mwana mukati memba. Ndikati inini mumba umu hamuna unopinda nokuti mwana haana ambogara auyamo. Mwana uyu ndezvepakati papa. Akauya nani? Mwana haangapinzwi mumba umu. No, munhu paakauya akauya nemukwasha. Ndikati inini mwana mumba hatsvagiwi nokuti makanga muchiti mwana akaenda nezvikaranga. Ndiri kushungurudzika kuti ndingaurayi mwana wangu. Mwana wangu akaparara gore rapera. Gore rino mwana wake oparara. Ende handingaiti uroyi hwekuti ndodla mwana wangu gore rapera gore ndodla mwana wake. Chiitiko ichi chinondirwadza. Mhuri yeZimbabwe ngaindibatsire nechiitiko ichi. Kana kune vanogona kundibatsira ngavandibatsire nokuti ndinorwadziwa. Ndinotori chirikadzi yekumakore namakore ndichitambura ndiri ndega. Kuti vana ava vayaruke ndakavayarutsa nemanai baba vashaika. Saka mwana achizoshaika